You know, if you want to lie, you can lie, but don't lie on public platform. Lying on public platform, you are just embarrassing yourself. And azvizode uri munhu mukuru kunyepera vanhu. Zvikanzi great lies Gambakwe. You said you'll be back in court on Monday, and now you are telling us you are now in SA. How are you going to attend your court case back in Zambia? How are you going to attend your court case in Zambia? Problem yatina yamazimba, sorry to say this, but some of us takapusa singaite and tinoda kunyeberwa. Mamukase zvenyu machampions aiwa indamuka chando. Ini zvanguwo ndakaonawo nhau dzacho dzichifambirwa naGambakwe. Ni Gambakwe inini Gambakwe. Gambakwe kana muchinyatsomuonesesa nekumuongorora, nhau dzake dzinotanga dzichiita sedzakanaka. Dzozo dzinongodirwa jecha every time. Every time nhau inotakurwa naGambakwe haisviki zvakanaka. Anokufadza ine nhema Gambakwe. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nokunumza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, panapa nangoya nenyaya diki yandoda kuti tingotaura zve2 minutes ndoandaita sei ndoandatsvedza zvangu ndoandabhisika. Pane mukuru ari kunzi Gambakwe media. Mukuru ari kutrenda, aitrenda paweekend, aitrenda nenyaya dzake dzaakaita. Ndodzandoda kuti tingovhura panapa 2 minutes 3 seconds anditika, and then toita sei toonesana. At the same time mukuru uyu ari kunyepa ndonyaya hombe, ari kunyepera vanhu. He is busy lying to people kuti akasungwa kuZambia, that's number 1, and number 2 ari kunyepa kuti akapa ma-intercessors mari, that's number 2. Number 3 ari kunyepa iye mari dzaari kutaura kuti dzakadonetwa nevanhu. I've got proof yekuti ari kunyepa, and I've got evidence yekuti ari kunyepa, and I can challenge him kuti vanhu vacho vari kuti akakwidza mabhazi kana kuti ndege kuenda kuZambia kunoprotesta ndevapi. Why we didn't even see even one single photo of vanhu vake ivavo vari kutaura kuti akapa mari dzebhazi. So basically he is busy lying to people kuti akasungwa. Pane video raaita mukuru achitaura kuti ndakasungwa, I'm released on bail, I'm going to court on Monday. But it was when Saturday, Sunday, you said I'm back in South Africa and I'm safe. What about the court? Zvaenda nekupi? It shows that he is lying, and lying on public platform is very bad, because we have records, we've got screenshots. We have you on record saying whatever you are saying, lying to people, and it's not right. And then saka nzandapinda myangu in full details, ndoda kuti ndingokukurudzirai kuti kana une bhizimusi raunaro rauri kuita, kana une bhindauko raunaro rauri kuita munyika yeSouth Africa, aiwaka tiri kutaura kuti kambani ngairejestwe, kambani ngainge ine mapepa akaita sei, mapepa akakwana kuti zvinhu zviite sei, zvireruke, zviite nyore. Saka bata Owen anokurejestera kambani, okuvhurira okuvhurira account, zvinhu zvako zvoita sei
zvinhu zvako zvorongeka woitawo munhu pavanhu handitika. Saka ndo nhamba dzaOwen idzo. Bata Owen ipapo woita sei wotaura kuti tabva nekuna DJ Holly warutaura kuti zvakati nezvakati. Iyo ndio munhu wacho unokwanisa kuita sei kutiitira madhiri yayo. Saka bata nhamba idzodzo toita sei okuitira jet racho handitika. Right, rega tipinde muvideo clip first. Tapinda video clip first tonzwa. Let's start with nyaya yekuzambia. Mukuru ari kuti akaenda kuzambia. Akaenda kuzambia akadzoka. Ndo comment yaiswa neumwe munhu apo iyo. You know, if you want to lie, you can lie, but don't lie on public platform. Lying on public platform, you are just embarrassing yourself. Uri kuzvinyadzisa and azvizode uri munhu mukuru kunyepera vanhu. Zvikanzi great lies Gambakwe. You said you'll be back in court on Monday, and now you are telling us you are now in SA. How are you going to attend your court case back in Zambia? How are you going to attend your court case in Zambia? Problem yatina mazimba, sorry to say this, but some of us takapusa singaite and tinoda kunyeberwa. Tikataurwa chokwadi tinofunga kuti munhu ari kuvenga vanhu anotaura chokwadi. Tinoda kunyeberwa stereki tikanyeberwa. One thing that I'll tell you is Gambakwe lies, and I've got proof of that kuti Gambakwe anonyeba. There's a video yakaita kati 30 days Mnangagwa government is going away. Inenge yaparara. 30 days zakakwana time 60 months years. The government is still there. So ukazonyasita dig deep ukazotarisisa uchazoona kuti Gambakwe is just there to entertain people, but is also part of the project. And there's also I can prove that. Ndinokwanisa kutozviprova nekuti evidence yacho ndinayo. Look at all the stories that he does. Anenge achita kunge ari kuziva nyaya dzacho dzozongopedzisira dzazongotenderera. I'm gonna play you my audios andinawo. Then mozvinzwira mega what other people are saying about Gambakwe. And then anopenga uyu mukatarisa comment yangu ndakamuudza kuti hongu vakuru vanonetsana asi havagadzirise kupokana kwavo nesu vanozviita pachikuru. So you mean to tell me out of all the trips yaitwa munhu kuenda kuBotswana, munhu kuenda kuZambia, what has come out of that? Kuti azongokuudza kuti hurumende yeZambia inotya hurumende yeZimbabwe, they are so afraid. Kuti azokuudza kuti hanzi maZimbabweans ndine ma-state agents ari kunditera, Zambia yaka-assigna ma-state agents kwandiri. What is that? And right now I can tell you I've got state agents watching my channel. I've got state agents following me everywhere I go. I'm extra careful. I've got people sending me messages. It's a lie. He's lying. Lying to people. So now we want to address Haana Kusungwa. Gambakwe was never arrested. Gambakwe was never had a court case yemswe Monday because Haana Kusungwa aitorwa passport asiwa ozoatenda court ozoita sei ozoningirikina ozosiwa achienda. But it's all lies. Nekuti aungati ndiri kuenda court muswe Monday, then Monday yacho 2 days before the court case watoku kuZimbabwe, watoku kuSouth Africa. So you mean to tell me kuti akatiza court case yake here mukomana? Akatiza here court case yake kana kuti ari kunyeba. So at the end of the day it's all lies. Manyepo anengata sei anenge achinyepera vanhu. And then I want to address nyaya yema intercessors. What happened to my intercessors with Bishop Nyamakanga and staff. Bishop had never said an official statement paitika zvinhu zvese izvo vakasarudza kuita munhu mukuru, kuita a better person, but inini I will tell you I was there in that group. Gambakwe was there, Chatufa was there, and other people, they were there. Change Radio was there.
ende ukatarisa closely munhu akadestroya zvinhu zvese ndigambakwe ende ndinotozvitaura ndichidaro ende ndine evidence yezvinhu zvacho izvozvo zvandota sezvandiri kutaura izvozvozvo. Bishop can witness to that, but let's leave Bishop out. Vakati chimbondisiya ndakadaro, but ndiri kutaura kuti evidence I have and I can prove, because kana unga usiri mutengesi, kana unga usiri a spy, what's the use of publishing a private meeting yekuti let's say guys toda kuronga chinhu chedu, let's do this tese, pazoita kaconflict ndakubroadcasta ma-meetings iyayo. Nditorionawo ma-recordings ema-meetings iyayo, but I never published anything. I'm not after content, I'm not after money the way that guy is. Saka at the end of the day manje ka ukazoramba uchinyebera vanhu tombokusiya tozokufumura manje kuti uyu imbavha uyu itsotsi ari kunyebera vanhu, anambobvira asungwa uyu ari kutonyeba atogadzira ke content. Aifunga kuti protest inoitwa nema-followers online. Akaudzwa namukoma G zvanzi Gambakwe tinoda ma-numbers background. Mukoma G was willing to put money kuti vanhu vaende kunoprotesta paBotswana. Vakazviramba Gambakwe nekuti aiziva kuti ane a hidden agenda yake, ane mission yake yaari kumhanyisana nayo. Right now aona kuti chinhu chaflopa, akati zano nderipi zvikanzi ndaakusungwa, because if you are a journalist you know you need permission to film. Saka you just don't do things zvekuita kunge usiri kuziva zvauri kuita iwe uchizviziva. You need permission to film. Even muHarare you cannot just go there and start taking pictures usiri accredited nenigiri, usina accreditation ye Zimbabwe Media Commission, unosungwa urikona. So you need permission, ende zvinhu zviri obvious kana nekuti kukura kwaari kuita achiti agara ari mumedia, ndo chibaba chemedia. Why he didn't know kuti zvinoda permission kuti ndicove this? Murikuona manje. Saka mune muchiitiswa mafunga kuti ka-technical glitch ka-error kachika, but munhu aitoita zvinhu nekuziva achitoda kuti zvinhu zvakadaro zviite zviitike. But at the end of the day I'm saying kuti kusungwa haana kana kutombosungwa, ari kutonyeba zvakari kugadzira content. And then let's jump and address nyaya yema-finances. He's saying people donated 20,000 rands and some of the money was given to the intercessors. I can say it now, and I've got proof, I've got recordings of those meetings. Okay, let me see if we can get to the clip. All right. I've got proof of those recordings. The intercessors vanamambopiwa mari inodarika $100. It was way less. If it's not $50, yakaprintisa mapepa. Let's see. Travel to Zambia. I paid for them in the past month. 10 flights. Me knowing about it was already covering me. Right, saka rikatinzwe kuti breakdown yemari yakamira sei apa. But one thing that I can tell you, Zimbabwe Intercessors Movement havanambopiwa mari iri more than $100. It was $50 if I'm not mistaken, but it's $50. I can refer to my recordings, but it's $50 yema paper my letters. And then later on he comes back and say the fund again doesn't want to, and the funder doesn't want to keep on funding my letters. Saka I don't know mari ari kutaura kuti pa 20,000 akakwira 10 maflights akabhadharira vamwe vanhu mari dzekuenda kuprotest vatisanga nambobvira taona, nope, even one picture, nothing focal. Uyu ngasadaro. Which was crazy. I could not believe it. I wanted to say something about funding and money. Someone asked something about money, so I'm missing that comment. Let's see where that comment about money is, because I want to address money, but I want to address it from a question. Right. Passmark. He's saying, who's funding your trips and hotels? So let's go into a lot of detail. I've had 10 flights in the past month. 10 flights.
And what has happened is that on this page, we've gone to formogena.com, we created a page called formogena.com, and members of this page have been contributing money for me to travel. The amount of money that we've raised, approximately, I can say it's about 20,000 rands. Our expenses have been around 60,000 rands, which means from all the money that we've raised, I have given some of the money to the Zimbabwe Intercessors Movement. I have paid for people to travel. I have given some of the money. Imari, where is the proof that you have given them the money? Urushanda ne vanhu pa public, urushanda ne chinhu chevanhu. Be transparent, vanhu vaone. Not saying you are the director, you are the organizer, you are the secretary, one man band. Kumana vanhu ndozvandogarishauri vanhu ngatingwarei ende nindotaura ndisingatye ende ndotaura ndisina kana fear baba kana munhu abhaisa anenge abhaisa right now ma-intercessors atori nechikwereti che$100 charofanira kutobhadharwa yet he's saying he has given some of the money. Okay, how much is some of the money from 20,000 rands? Less than $2,100. This is not right, man. This is not right. Some of the people who asked me for money to travel to Zambia, I paid for them. How many are they? How many are they? I have given 10,000 to 5 people who wanted to travel, so they are using 2,000 or 1,000 each in money for food and accommodation. It was this amount. That's being transparent. And then at the end of the day, even if you come to public platform and say, guys, donate for this cause, people, they will donate. But some of the money, my figures on wako. And the money that I eventually used of my own is about 40,000 rands. And the money from the groups and people is about 20,000 rands. So in fact, most of the money that we used is coming from me, from my own resources. And this is my contribution to all the support that you guys are giving us here. Oh, this is the BS. It's a lie. So I don't pin my voice note. My voice note evano wachitaura mafungiro awo maonero awo pamusoro pemukuru. Mamukase zvenyu machampions aiwa indamuka chando. Ini zvanguwo ndakaonawo nhau dzacho dzichifambirwa naGambakwe. Ni Gambakwe. Gambakwe kana muchinyatsomuonesesa nekumuongorora, nhau dzake dzinotanga dzichiita sedzakanaka, dzinongodirwa jecha every time. Every time nhau inotakurwa naGambakwe haisviki zvakanaka. Anokufadza ine nhema Gambakwe. Kunanzwisai shugo kuti hau tichapiwa teaspoon yacho izere. Obva angoti nzve Gambakwe ozoti zvandirambira. Saka Gambakwe pane vari kumushandisa. Gambakwe musiyaiwo kutaura hangu chokwadi kubva kare. Hachataura nezvema-interesting story. Here's an interesting story. There is a what. Zvenhema Gambakwe anonyepesa uyu. Zvizoda kudaro. Zvekudaro ndozvisingazode kuti udaro manje. Let me see if I can get another audio. Pakashata. Hanza, here's an interesting story. Zvikanzi hurumende yaMnangagwa inenge yabva in the next 30 days. Mdarapora akatombokomenda on that achitopopotawo nenyaya yemukuru. But pakashata. Let's listen to another voice note tinzwe tafa.
taura ushamwari wemunhu ngape Gambakwe mari, ngapa Gambakwe mari dzaanenge achitaura. Ndiani asingazivi kuti Gambakwe anobira vanhu mari, nevanhu kuZimbabwe vacho tiri matutununu chaivo evanhu. Akamboita project, muchiri kuziva kuti akamboita project yaibhadharisa vanhu dzimba zvakaenda nekupi, vanhu modzokora minoti vanhu kumubata akamboita sei, kwatosvitira akadzidza wani dzokora uchingobirwa same thing nemunhu achingokutorera mari zvamunonyatsoziva munhu, asi moramba muchidzokorera zvinhu zvakadaro pana Gambakwe. Vanhu vanogara vakataura nyaya yeGambakwe pamasocial media apo, asi vana vanzwisise hamene kuti vakamboita sei vanokumba. Regai vabirwe, vanenge vaida kubirwa vabirwe zvavo. Ungaita sei munhu ainenge iri mari yake, asi sei tichingwadzana kuti Gambakwe apiwe mari, apiwe mari. Ngatitorera vanhu mari dzemaprojekti eimba bata zvakazoenda nekupi. Alright, muri kudzidzwa nyaya dzadza kubuda dzimwe nyaya dzakakora dzakaita sei mugrupu maipisa mashaya dzimwe nyaya dzekutaura iri mungosorera nyaya yeGambakwe chete, mashaya dzimwe nyaya dzekutaura iri mugrupu. Ngani zvanzi nyaya yeGambakwe ngatimboisiyai vanhu, muramba muchingotaura chete zvinhu zvambotaurwawo mani, kusateerera kwacho zvakaoma. The whole day, I think it was 2 days vanhu vachingotaura nyaya yeGambakwe chete. People were angry. Maita henyu mandibetsera maita. Right, I think enough with the stories, enough. So I want to pose a question. Kuti saka chakabuda chi out of the protest, chakabuda chi out of kuenda kwakaenda vanhu kuBotswana, kuenda kwakaenda Gambakwe kuBotswana, nekudzokera kuenda kwakaenda kunonzi kuZambia. Chi chatinacho izvinezvi chatingati tingabate. The other Zimbabweans vakangoenda vakanosubmita petition yavo, vakatotora tumavidhio twavo, vakatobuda zvinhu zvikatoendeka. Pati yemukuru yakutaura kuti ndichange ndiri kuZimbabwe musi wa16, ndichange ndichileader from the front. He is not leading anything, he is just coming to report. And ukatomuona asingatosungweka, anenge atori nyaya kuti it's one of them. Akasungwa is just a cover story, just kungoti catch and release yagara inoitwa nevakomana. But kumuziva kutomuziva haisitombori nyaya. And futi if you are a journalist kana ane bepa reZimbabwe, anonzi Zimbabwe Media Commission, ane card, press card, haambofa akasungwa akasabreka mutemo. Hazvitomboite. Anogona kuswera mutaundi meme achifirima, anogona kuswera achita yese anoita, eumva azvitaunga akapenga, but akangobreka mutemo chete anoenda sei anosungwa. Saka inyaya dzekunyeba dzaanenge achitaura mudara, inyaya dzekutonyeba zvake, hakuna zvinhu zvakadaro izvozvo, hakuna. Zvese zvandataura panapa, I've got proof and I can prove it. Ndaindiri musame group navo vakomanawo, and I was the head of media, ndiri in charge nekufambiswa kwemashoko. Hakuna kana wani chaunontaurira panyaya yeSadic protest nenyaya yaBishop Nyamakanga. I was there and Bishop ndotaura navo. Saka inyaya dzekunyeba dzese idzodzo. So ndonyanga ndichikufamba nayo zvamanje. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, to it's bye for now. Ngasangane muvidhio rinotera.